Welcome on The Set, a show brought to you by SlyMedia Tv, bringing you celebrities, sharing their life experiences and their thoughts. Would like to thank you for your continued support, and we appreciate you tuning in with us today. Hoping that you guys are going to follow, subscribe, mostly my likes, because my likes you can have a sipo, apana chatrukuita. Today our guest is from the NaizaBoom family, and he has worked with many comedians, making sure kuti malafsa norambari ko kuZimbabwe. We'll give him a time to introduce himself, but for now, we're going to take a break. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. SlyMedia TV, building bridges. Welcome back on The Set. My name is Wadzanai, and we are joined by Terence Chirinda. I know most of you will not even know that name, but he's better known as Jatiwero. Welcome on The Set. Yeah, makasimba. Takasimba esamenemi. Aiwa, isisi tunofara ngangona smile soka. That's very correct. That's good. That's good. Ayotofara kuzvinzwa izvozvo. I think just for kuti vanhu vese vangoziya but I doubt kuti hapana anoziya Jatiwero. Jatiwero. Yeah. But just tell us, ndiani Jatiwero? Yeah, Jatiwero mukomana anonzi Terence Chirinda. Akaberekwa mugore ra 1992. Aberekerwa paWadzanai. So Jatiwero zvake asati arora. Achingori mukomana haasi kutsvaga zvake. All right. Yeah. Okay, and chii chakazoita kuti ndaakuda kupinda muhukomedi mukusetsa vanhu? Yeah, ngekuti zvakaitika kuti zoita zvemakomedi. Pane muzukuru wangu so anzi Tatenda Mutasi. Paitwa zvima-video songs, ungozove mageto youth. Saka dhafu ndiye akatanga kuita kudaidzwa. Ndobva vanoita video song iyoyo yomufana anonzi Daily Boy. After ipapo, then director wedu watinaye izvezvi ndiye akabva ati tikamboitawo zvimadrama chichi. Saka inini ndiri munhu ainyara zvokuti kana kuchichi chakumira pamberi pavanhu ndasingakwanisi. Saka akazoti ngatimbotange takadai, so wakazondedza kune imwe video song ndobva taita. Chikanzi combination yako nadhafu tikaita chinhu zvinoita sei zvinobuda, but ndaingoitawo zvangotiwo. Saka ndopa tikazogara pasi ndobva tamboita imwe project haina kwaikaenda, haina kupera. Then ndobva tazoita inzi Gangster Forest, but vazhinji havaizive because yakaenda kumadisc. But taita inzi Mavanga Erudo. Then paMavanga Erudo ndopakabuda zita rekuti Matemai. Pamavanga Erudo then takazotanga kuita tumakomedi kuchizouya klasi yemadofu. Ndopakazotanga kujoinawo vamwe. Saka ndo mafambiro acho atikaita iwawo. Okay, mamenshina kuti dhafu akatanga, which means kuti manga magara muchiziyana. Yeah, ini nadhafu zvoita tagara tichizivana naye wandachitaura Tatenda Mutasi. But mutomuziva because anonzi chidhako kana kuti solo. Pa Buried Alive ndiye anga ari chidhako. Yeah.
And nekuzikano kukwama kuitwa now, because I'm sure kuti pamunofamba munatomboti Jatiwero munozvijaira here or zvichiri zvinyowani? Zvinoenda nekujaira nekuti first days zvine zvichimborema kuti ndine patano varunyanyoona chii pandiri mubvunzo ungozvibvunza wega so umbozvitarisa papacho unenge wambova kunyara ufunga kuti pamwe vanhu vaunofunga kuti pamwe munhu aba here kana kuti unenge wakunyara but ine zvinoenda nekujairawo even kutaurawo nevanhu pamunosangana chichi unongozongojaira. Okay. But zvine machallenges wakati machallenges api manje? Because pane pambo kuti munhu anoona kudedza ari kumhiri kwerodhi kuti iwe uya kunoku iwe so iwe unenge une zvauri kuita saka manje kuda kumuexplaina kuti guru pane zvandiri kuita imimi uyaita sei uyai kunoku saka munhu anoona kunge pamwe wakumuvhairira here but vamwe vanonzwisisa zvavo but vamwe havanzwisise imwe nyaya yekuti tumubvunzo nhando tumwe twacho hauzokwanisa kutipindura tumwe twacho unenge wangonzwenga uchitaurawo zvimwe but tumwe twacho hatupinduri pamwe pacho unenge utori hwani ka ndeidhiraivha ndiri hwani ini ndozofamba ndiri hwani ndakubva nagraft ko anenge ane manheru pamwe tomuita mumafaro handiti unenge utori hwani ko ninga ari kupi ninga ari padheni ndakutozvifambira umudzi pedza umudza kudaro ko netsai ari kupi ko ozemu ari kupi paida ari kupi handozviona but unenge wamuexplainira manje ini chandikaona manje ndechekuti ndozvinzwisisa nekuti vajera kuona tiri chigrupu handimazvona saka ukazofamba uri hwani manje vanenge vada kutoziva kuti vamwe vari kupi vozi vanofunga kuti pamwe togara tese apa unenge tozviitiro zvinhu zvako wega. Alright. And kuzojoina NaizaBoom family because imhuri say like what you just said kuti zvoni togara tiri toshanda tese but hatigari pamba one but kujoina, has it been difficult working nevamwe or like because mamchiti dafu makatanga kushanda naye kare and others vari kujoina vari kuti vachipinda pane machallenges here amuri kufaisa with other people that are joining in? Is it pane machallenges aripo? Kubva zvazotanga NaizaBoom machallenges vatozosangana vanobudawo zvavo but vanouya tichishanda navo hapana kana problem, toshanda zvakanaka. Vanobudawo ndovanokunotaurawo zvinenge zvisiko ungozoti pese kazhinji fanani pamunoshanda panapa munhu akati akuenda zvezve akazobvunzonzwa wakabvire chiuko ndokunotanga kutaura kuti handisiri kupiwa mari vaindibata rafu zvakati asi iwo zvako chaizvo unenge wabvira ukwanisa kuita sei haukwanisa kuzvitaura unongoda kunatsa kusaidi kwako ndo problem yatinayo vanhu futi okay mataura nyaya yemari anti kuti it's usually known kuti kuentertainment industry yedu isusu panyaya dzemari apa panotinetsei. Do you face those problems as well? Changoti zvichitanga kwai kusina mari zvichitanga uzoti kana chinhu chese chichitanga chisati chane shape zvokuti mukwanisa kuziva kuti mari yedu toiwanira apa but nekufamba kwenguva isusu mari yedu ungoziva kuti pakushanda kwatinoita chiposta zvinhu ikoko ndokunobva mari yedu neukaonawo advert company yatizo advert chichindo panobvawo mari yedu but so far angu panyaya yemari handana problem kana pasino toziva kuti this time zvinhu zvakamira zvakadai so mari hapana but hapana problem. Alright. And have you worked nevamwe vanoita maadverts? Pane maadverts amati maitawo here? Maadverts ataita zvinezvo akati wandei pane inonzi Maxutra inoita zvemagiza koita anonzi Mr Huggins vanoita zvemahardware akawandisa. Usually vanhu pavanopinda muindustry havanyatsonzwisisa mabenefits anouya nekuita maadverts because kazhinji unozonzwanzi artist aramba kuenda kwakati artist but muri kuona unge zvinhu zviri right here as an artist kuti unge uchiita those maadvertisements? Zvinosiyana zviri right pakuti unozowanawo zvaunowanawo through
maadverts iwawo unobenefitawo zvakawanda. Izvi ndizvo zvakuenderawo nemunhu wokuti iye ari kuzvitora sei. Bhozi papa unodedza kuti apa ndini ndiri kushandiswa andozvona. But ukazoda kuzvitarisa futi zita rako futi richitomaketeka futi andozvona. Saka ivo vanhu vakaonawo chinhu ichocho ivo ramba uita sei uchitodedzwa kuti yoti tiro chakati level ramba ichita sei richitoenda kumberi. Unoonawo zvakawanda mumadverts imo. Okay, tombodzokera pazita kubva kuna Terence kuenda kuna Jatiwero. Tiudze kuti zita rekuti Jatiwero rakabva kupi? Ya, zita rekuti Jatiwero rakazobuda tiri muklasi yemadofu. Takatina teacher wedu DJ Shugeta, I think unomuziva. Ya, ndiye akatanga kungotaurawo kuti Jatiwero. Saka ane mafanidzo andaita muklasi. Zita iro kutaura chokwadi ndaisarida, ndaingoda ngonzi kunzi Matemai. But vanhu vambotanga kutoita sei tongoramba vachindidedza dzimara ndatoita sei ndatorijaira dzimara ndakutorifarira. Sote nezvimwe handedza kuchiteredze ndoona kuti vasatocheuka. Chero mudhara kana mhomzi ndo zita ravangondi daingoti family yedu vangondidedza kuti Jatiwero. And vanozvigamuchira sei zvekuti this is now what you're doing? Yeah, parents vo pavakazoziva vakazoziva patopaya bcause ndaisina kumbovaudza kuti ndo zvandiri kuita, but vakatozozivawo nekuudzwawo nemaneighbors kuti mukomana ndo zvaita sei ndo zvaari kuita, but vari kufara nazvo toto. Yeah. That's good. And I think kazhinji, I think I've asked this question a lot, but kazhinji vanhu vanowanzoti munhu ukamuona akuenda kuindustry yekunoacta huku kuchikoro zvinenge zvakati rambei mbichana kwete stereki mbichana ungati wongori muklasi yevadofu here pakudzidza apa? Hai, handikati ndandiri muklasi yemadofu kana kuti ndandiri muklasi yevanhu vaya. Hai, ndandiri pakati ndandiri pakati. Tagumira paolevo chete ndopa tikagumira. Okay. And then mabva madecide kuti takuda kuita zvecomedy. Kana unozoti zvecomedy zvakatozouyawo tatombotrayawo zvimwe. Taitomboendawo kune rimwe basawo, but takatomboshanda but nongozo kalife kedu kuti kanenge kakati dzikirewo mbichana. Tazombozisiyawo hava tatombogara kwekwe vatazotanga kuitawo makomedi, but patikatanga kuita zvimadrama izvozvo zvimadrama zvatikatanga kuita taingoitawo zvokuda kuti tiri kunakirwa togozoti zvichatichisawo palevel ratiri nhasi kana kuti yazikana nevanhu uchidedzwa kuti toti mutiitiro zvakati hatisina kumbozvitarisira kuti tichionawo mari, hatasina kumbozvitarisira, but taingozvitira kunakidzwa. But izvinezvo takutokwanisa kuziva kuti madima mbodedzana ninga mbouya madima mbodai. Okay. And mukutaura henyu but muri kudzamba saka ndiri kudzokera futi pakudzamba vamuri kuita kuti pamabasa apa atimati makamboshanda mbichana and then bamba mugara. Mukugara umu kwanguri kushaya basa here, chii chakakonzeresa izvozvo? Ya, tova kutorishaya cheko togara zvokuti taitombosvika panguva yekuti unoshaya mari yekutenga airtime chaitokumbira muchemberi toti mukadai so bcause madhezi andaitogara ona titizi andozvona zvoto vanhu kwatovaudza kutoti kalife katooma zvekutoti kutoshaya mari yeairtime chaichaiyo kana coin chaiyo uchibva uchitungizwa uchiya mutauni kuda kutokwira kombi coin chairo raitoshayika andototanga watokumbira handiti kana utomirira munhu ari kubasa utoti ana auya uzomukumbira uzoita jeni yako andozvona upenyu hwacho ungokumbira andozvona, but zvinongo matena matables. So from that tingati ndo zvakaita here kuti muzoappreciata work yamuri kuita izvezvi kuti kwandabva guys hamusi kukuziva? Ya, bcause unoona kuti handinga kuti ndizvozvo bcause
wangu ka life ka ngozo kana kuti padina ndize awende kubasa iwe handiti ndionoswera uri pamba mwese wachienda kana kubasa wotozoti chese chida kuitwa ndiwe andozvona ukatumwa kunotenga kana chinhu kana kwaukeka wotozoti unombonzo utenga kana airtime papo utenga kana chiva papo andozvona saka zvinhu zvokuonoti pandatobatire papo pari kutobuditsa mari papo ikandopachengetedza andozvona nezvakatotaza kuti zvinoendi zvazvo but zvine zvakati omei kumageto edu mazhinji anenge akatooma totombosangana vamwe achiti mana chimbotidedza ichi chimbotidedza kubasa but isusu kwedu kuti timu takawanda andozvona saka payroll yacho manje kuzoti mwedzera kusvika ku20 apa tiri 10 futi mwedzera kusvika ku20 pane pasisina ka andimazvona. I think kuti vanhu vakawanda kazhinji kana uchitaura nevanhu vapinda business, be it music industry, be it kudrama, be it whatever, havawanzotaura kuti aiwa inini kwandakabva ndokwamusiri kutomboziva manje. Muona chinoitika manje vanhu vazhinji vanoda kurarama ka fake life kakanyanya macelebrities nyanya muno muZimbabwe asi zvemakono ndodie vanoda kurarama fake life vamwe vacho havadi kuzivikanwa background yavo kuti vakabva kupi chichairarama sei handimazvona izvozvo hazvidi. Isu inini zvangu inini ndakakurira kumusha ndadzidza kumusha svika ndapedza chikoro takatozoyawo muHarare tatokurawo handimazvona musho zvozvo ungozoka life yekumusha kuti kanenge kakaoma. Saka unoita ka appreciation ngekuti right mandava munomka totochengetedza tofanira kutopabatisisa ipapo because ukangopasiya ukatsvedza kuti uzodzoka palevel wanga uri futi ka hapasisina. Alright. So apart from anana Dafo vamunomboshanda navo, pane vamwe vanhu here vamakamboshanda navo? Tinongoshanda nevanhu vakasiyana siyana ekuti Shugeta takashanda naye, Enzo takashanda naye pamuvhidhiyo yake inonzi Gwati, naKapfupi takashanda naye futi pane comedy ratikagadzira nomwe mufeso yanzanyika anondatokangana zita rake akaimba na song yekuti Baureni zvoda kuchata neuchicha ndaizotamba naDafu andozvekuimba but hazita kunyatsozikana but takashanda naye futi pamasongs ake akati one day nevamwe wakati one day kushanda naKapfupi. Kapfupi munhu wekuti takabva kudhara tichiona zvakakufilisa sei? Yanga itori first time yangu tichitonosangana because Shugeta ndiye akati tonoita chinhu chichi totonosangana naye but hauzoratidza kuti panapa ndiri kufara because munhu watito tiri vadiki titoona vachiita zvaita namarabha chichichi but takatofara kuti munhu ndaiona paTV nhasi ndinaye pasaidzi ndikutoacta naye panombotenge munhu ari kurota andozvo hauzozviratidze zvako kuti but mwoyo manje unonge uchifara zingaiti uri paunotora kuti mapicture hatubve pastatus wiki iroro unonge ngoramba uchitidzorera unonge uchifara zingaiti. Is there anyone wamukati zvodi you looked up to pawakapinda mucomedy, mudrama, muacting wekuti wainyadzoti ndikasvika level iri ndenda kupisa? Vari vanhu vanoitawo zvemadrama yakana ndizvo zvese handiziva tanokuinfluenza ndiani vangori kwese. Inini zvangu handibodi kunyepera, inini ndinofarira Alec Macheso babashiro zvokuti pandikatozosangana nawe ipapapa achitotaurawo nyaya kana chichi ndakafara zingaiti munhu wekuti takatogarawo pasi ichitotaurawo nyaya taende kumabhendi kwavo ndinoita sei ndotoenda zingaiti handinozvona. Saka ndiye munhu wekutoti babashero akubvira usitokwanisa kupedzisa kubva kudhara unoti tikaenda kushow kwawoka
ukatobhigwa nawo munhu wese aitoswera achiziya yanga iri nyaya kuti akazondibhiga ari pastage Totogara bese chitotaura nyaya. Yeah, no, I understand. We are joined by Jatiwero. Jatiwero here on the set, and he's sharing with us his life experiences and just telling us and also we'll get to hear his aspirations in life. Please continue following, subscribing. Kuisa my likes, guys. My likes do atrukunyanyoda. But for now, we're going to take a break. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Orana solar. Patinongopinda tunhu chokutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu negignity. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on SlyMedia TV every Wednesday from 6 p.m. Welcome back. We are here on the set. Tichijoinwa na Jatiwero. Anga chiti flexera when we're off camera. Kutezi no kwaba bashero avachabhadhari. Vangonzi pindai muone munhu. Kusiyana kweupenyu, like you were saying, kuteneswa kwema tables. Yes, kusiyana kweupenyu. All right, kuchikoro inangu ka indoanzoona unge macomedians munenge makatanga kudhara. Munenge makatanga kudhara. Mamusiri boys dzekubheki here dzainetsa maticha. Kandasiri hangu kubheki zvekudaro basi. Ndandiri munhu akangonyarara ati hatusikanzwa tunozongoitikawo hatu. But tasiriwa nekubheki zvedu tangorowanwa kuri pakati nepakati. Ndepi memory yamunayo yekuchikoro yekuti ukafunga unongoti hey. Ranga riri day rekuvhara ndandiri kuMount Darwin vanzi pamutondo high school ndiri form 3. Ranga rava day rekuvhara, then pane tichanzi maswirasi. Saka ranga riri day rekuvhara ndinotamira pasi mutada kutoenda kumba. Saka pakanamatwa pakanzi katinamate papedza munhu asati apedza kunamata inobva ndati amen. Zvikanzi adaro ndiani. Pamwe ndikarohwa ipapo ndanyara zvokuti kana kupinda mune vamwe ndangosororoka vandatonogara kumagamu zvekuzoenda kune vamwe mwe watozondwana ndakumba hadherero unongoziva kuti meno kamu kakufarisa kanongouya so haumbozviona mwana padhenja pakauya vaenzi anofarisa achikwira masofa achidzima kana TV achinorova kana muenzi asi muenzi iye achingoenda chete chosara chakakuchaira osara uchidisciplinwa zvekuti uyaona. Saka zvinongoitika kuti anongochifarisa pamba chokufarisa kukuonerwa nechaunga ati zvinokwadzisa futi. Is there a day that you remember kuti my shooter like a video kana anything ku NaizaBoom zvokuti wakazobva ipapo uchiti panapa ndinenge ndabhaiza mchana? Paripo pataita chive better live. No, pane pataita nhamo isina order. Ipapo ndaacta ndine super saka ndaita ndichiita ndichitomwa ipapo. Saka zvazvachi
zvazvavusori fini matauriro acho adaitoita ipapo ka director achiri kutiita soka itaitoita zvangu inindodaiwa bcause pano pandakanzi ndipopoti zviri pakati nepakati but ndakava ndaita too much zvototi nanhasi ndikatopatarisa panhu pakutonoti haizvandizo kaizvo. And how do you deal with such moments where uri kunyatsoona kuti apa dai ndadai? Pane pambokuti handiri muchishuta pepe direct iyo kotonoti panapa ini handinde ndiri kudhomuka panapa unonototi kati haisi kudiitira ndotaura sei pamba pacho kunotsenga mazwi but kana kuti munhu wari kushuta naye akatanga kudhomuka toti kudhomuka akatanga kudhomuka kana kuti akadhomuka maramba muchiripita iwo unopedzera kuti ase wakutodhomuka pamongo uchigona handozvona samuramba mingorova ndingorepeat zvingotangidza pamba zvinotozopedzera zvakubhohwa but savanhu vari pabasa undozoona kuti aiwa zvinoita zviti zvinowani kana ini ndotombodhomuka zvokutoti zuva iroro vanhu vanotoshaa kuti director andingatobvunza kuti chii kana uri kushanda nayo kana makagara muri kana chii ipapo unonge uchikangasana one word chaino nongoto hameno zvinhu zvaunonge uchingoita kamera inovhundutsa kamera bcause vanhu unoona kuti chinoitika futi kuvanhu kamusada ini ndotaurisa manje ndogona manje but kamera painongobatidzwa chitaura zviya zvongo uchitaura zvozve hazvibude hameno zvaingori kamera haitaure but hameno zvairi bcause kutaurisa kazviro kuti handinozvona haisi nyaya yekuti kutaurisa kana kuti kudii but zvinoda kukonzentera nezvinhu zvakaita se zvauri kuita ipa zvauri kuudzwa kuti toda kuti tidai bcause vanhu vafunga kuti kuita comedy isusu haikusuda ndiri kuwanza kana kuti kudii isusu hatiite inonzi street theatre handiti tinoita macomedy handi but kana tichiita izvozvo munhu anofunga kuti isusu ndo zvatinoita kuti kwanguzogara pamberi pekamera wataka chakati aiwa unonge toudzwa zvekuita kuti toda kudai totanga tagara pasi toda kudai uchitaura zvekuti chipanana nguva anozvo saka munhu vanhu izvozvo kana muchishuta havazinzwisisi paanozouya manje ndopanotanga kuti right pane pachifiwa ukaudza munhu kuti zvinorwadza zvinhu izvo hazinzwisisi anoti izvozvo ungotaura chete but zvinotorwa even pfungwa chaidzo undoneta kutoneta totanga munhu aswera achitakura zvinhu zvinorema but hapana iri kamera kamera hai tikati Terence naJatiwero vanhu tu vakasiyana here? Vanhu tu vakasiyana because kana ndiri kubasa handikunyatsobuda Jatiwero Terence zvanendingori Terence akaita sei? Isi toda kuziva kuti Terence akaita because Jatiwero tomuziva Jatiwero tongera chimuona munhu asingataurisi but anofanira kungofara hapana zvakanyanya zvosereki kawasekei tikukombeya manje kuti vanhu zvaunondiona ndiri nezvaunozoona bcause ukasangana nemunhu watoudza kuti iwe nekunyarara kwawakaita nezvaunenge uchiita apa zvakatosiyana but hasha zvadzo dziripo pana Terence here kana kuti pana pese dziripo hadzo ndieno makamboitira zvo dziripo wakawanda dziripo one time yaunoona kuti apa dai ndakazvidzora apa but zvakangoramba ndingati ndane mumwe mupano wangu so madhezi yawo ndandine kafoni kakambudzi kamwe kanokia so saka aita basa rekutora mabhatiri oita semakwatanuro otanga kugadzira tumwe tumalights so zvimazozi matochi netumalights wakawanda zviro aitora aita se achigadzirisa ndobva atora apa ndofoni yandaida kushandisa gadzira tumalights maroero acho andingamuita
ndega ndakazotanga kuzvibvunza unozombotora munhu umisa apo otanga kumunyengera kumudza chakachaka kunyabhozi anga ari mudiki but marovero acho andikamuita chero maparenzi anotoziva kuti chero vana zvezve vati sofano vazukuru vainavo pese pandoiti ndamumusha nhinga ari kunetsa and haine zvandicharove zvamo but ndikangomudza kahwani kahwani hatidzokorudze kutaura ramudza kahwani akutoziva kuti bamunini havadizvi bamunini havadizvi izvi hazvidiwe izvi. Muri vangani kumba kwenyu? Isu takazvarwa tiri 3 boys. Inini ndinokupedzisira but first born akashaya 20 madhezi atanga zvelockdown ndo madhezi ashaya saka tangosara tiri 2. How close are you near your other brother? Tiri close kudaro. Vatedzana? Amukikiritsane. Manje zvaitika manje ka first born manje ndiwo ndaigara chitonetsana naye, taigara tichitorovana asi zvekuti uyaoni hata anga ari muhombe but nekuda kwenharo manje ndairohwa but last born last born kuziya kuti ndiwo ndaitonetsana naye but vandotedzana yaakana ndiyo ndondonyatsowirirana zvekutodaro. And apart from your brother and your parents, hama pamunosangana paipai zvinzi Jatiwero? Patinosangana zvinhu mafunction kana pangova kunhamo kana kuti pai pane pakatoipa pane pakaipa because munhu wese anenge aida kutonga akagara newe muchitaura nyaya aibvunza munozvifambisa sei madi saka pane pakaipa munhu wese anenge aingofara ozama kuti vazukuru sekuru vedu ivava ndakakuudzai vanhu vachinokokeva ndakakuudzai kuti vanouya ndozo ndakakuudza kuti hama yangu chichiku ndakakura naye fana pandodzokera kumusha panoenda kumusha vandikakura navo vamwe vacho variko kumusha ndozvona saka haundondifambiwa kuti ndikangosvika chete vakutouya ngatimborove marounds ngatimbodai ufara kuti umwe wedu soya paprimary pandikadzidza kuedza panomba mutukwizana ndakamboenda ari maschool days ticha akandidzidzisa umwe anga achiripo vandidedza vanotyoro vakaita kutadza kugarisika because dzimba dzedu dziri padhuze nepachikoro vakanga vakutokrosa road vachiuya kumba zona chimukomana Jatiwero. Alright, so you say, alright, usually vanhu kana vachipa nhoroondo unochinzwa kuti taifamba takafamba taipinda nemudzizi chaivo tisati tasvika kuchikoro, but it wasn't like that for you though. Kuchikoro primary ndaenda padhuze then kune kunonzi kunhumwa secondary school uchienda kuedzwa kune Imire Game Park. Ndo ikoko kwangu akure ndaenda ndoko ndikaitira form 1 ne 2 paifamba because dzimwe nguva dzaitoitika ka ndasikadiwo kuudza zvaitika manje ndezvekuti ukanonoka zvaranguva ine chande ukanonoka taingobva tangosimbisana seboys kuti boys amawana ngatingomire tozozviona mangwana sanhasi zvatopfuura totogara muchibhundu togara hapana chine chimboitwa kana kurara taimira nguva dzodzokera kumba because distance yaivapo kutorara totsvaka pane tumatombo torara asi rimwe zuva tarohwa nenzara taipinda nemufamu yemurungu tichienda kuchikoro saka vaiva netimu raita zveirrigation raibikirwa sadza nenyama saka ratoona chipfuura manje kanza timu yaipano chichi taenda atatofunga kuti pamwe tira kurohwa bhotsa tapinda nemunyazi kanza mune sadza nenyama kuzodaro manje rakarohwa sadza kusvika kumba takaguta ko madya kupana apa unhu wasinofika kuti chikoro maswera musango
ndozvona izvo zvinotoitika mazvokubhanga chikoro kana maleseni chaiwo chero wagona zvakaita seka kazhinji meno kastage kacho kuti munhu munofanira kutopfuura nako here munhu wese handingati wese bhozi but vazhinji togona chikoro dzishasha idzi zvekutodaro vamwe wacho ndo vanenge vatori pamberi pakuti achizikanza but vaizokoti rova maiwo manheru vanenge vakuverengaotoshona zvako nongoti makafanana but ndo pazvinozongosiyana chete hamisikanzo inongoitikawo mukukura. I think now I want to hear more about industry mamuri kushanda. Has there ever been a point yekuti unongoti indai vanhu vakandiudza ndisati ndapindawo mukuti ndo zvapakaita apa dai vakangondiudzawo zvangu kuti zvingadai. Has there ever been a moment like that? Yeah, pane pamba zvinomborema chama zvokuti especially macomments evanhu aya pane mamwe anodzimba especially chero kusangana nemunhu chaiko umwe anokuudza kana zvimwe zvinhu zvokuti zvinobata zvokuti unombofunga kuti izvi hapana angadai akandiudza here kuti mamupindi muindastry zvakaoma ndombosangana nazvo domamashoko ekuti nofunga kuti ndakuzvisiya. And how do you deal with that? Because uchirimo unombofunga uzvisiya but uchirimo manje nekuona kuti kwauri kubva nekwauri kuenda nekuona vamwe varimo unombozvunza kuti ava vari kuzvigona sei handizvi saka indotadza kuzvigonera hazvinotaurwa nevanhu vano vagara unotaura kana kuti ndingangoti handikwanisi kufadza munhu wese handizvi handinozviona saka unotongozviignore wotosiya zvakadaro wozokada unyanye kuconcentrata nazvo unotadza kuita basa rako. Because pasocial media unozvuzvurudzwa zvokudaro vanokutuka vanotaura zvavanotaura pane madhezi ekutanga manje mana tiri kuenda kupi. I still remember tukatanga kuita class yemadofo first episode macomments anga aripo angakaipa zvokuti zvangogara tosiya toita sei but inini ndibode unyepa director wangu ane nharo ipapo ndo paanoda manje akati ngatirambe tichiita but zvakatotibatsira saka zvinhu zvinotaura munhu zvafanira ukatobuda padheni munhu anoziva kuti bhutsi yakapfeka haite umbofamba unzi trouser rakapfeka hariite sekuti ukatovatedzera vanozofamba usina kupfeka saka ndozvautongosiya unongotango usina kuzvinzwa unoti wazvinzwa mhenu uchitoenda handozvona saka ndozvafanira izvozvo macomments umwe neumwe anotaura zvaanoda bhozi mamwe acho anobaya zokuti madhezi kautombo ana chikafu vamwe wegonaona makuenda palunch zvezve utangofunga nezvo unongochidya zvavo but chikafu chinji chisinganyatso uitire but chechinaka but chisatonaka nekuda kwemashoko handozvona mamwe acho ndoudzwa direct mukufamba imomo handozvona but mamwe acho hatipindure pasocial media pane vanhu vanotokurwisa vachitaura zvavanoda vanoda kuti upindure ande kana wapindura mazvo wapindura zvevozvitora futi nonzinzwai saka tino vanhu vakatodaro vakawanda vaitaura zvine zvakaipa pamusoro pemunhu andi saka ndamubvira ndavapindura tongonyara kutanga usiku bhozi ukatanga kuzvipindura futi yatohondo chaiyo Ukraine Russia chaiyo because avamire that's one thing. Social media. So for someone arikuda kupinda muindustry, what would you tell them concerning iyo nyaya yesocial media? Because social media ndo iri kushandiswa mazuva ano, ndo pari kupfugaira vanhu, ndo pari kudonhedzwa vanhu, ndo pari kusimudzwa futi vanhu. How should they maintain themselves pa social media? Ini chandinoona pa social media, kana wafunga kuita zvinhu pa social media, usanyanya teerera zvinotaura vanhu zvakaipa handiti.
vamwe vanongochitaura zvakanaka, teerera zvinhu zvakanaka kuti aiyo apa wangu dai wachinja wadai so uchitaurwawo nechi zvakanaka. Kuita kuti unotaurirwa kuti aiwa haugoni handinozona ukatanga kutopindura haufi wakaenda kumberi because chandikaona vanhu havadi kuti urwisane nevamwe vanhu muchitaura zvakaipa because mupedzisira makutaurana mashoko asiriwo saka usazviteedzere ingotseteta nezvinhu zvauri kuita uchiteererawo mashoko aita sei akanaka unoenda kumberi but ukada kutanga kutorwisana nevanhu futi unokasika futi kudona because uno chinoitika manje mafans anoita nge munhu hwani handiti vanotange waudzana ukaita chinhu chakatoipa panapa vese vanogona kusvipa ine hazvitore nguva one day chairo chairo unenge watopera ine ndo vanhu vanoita futi kuti uende kumberi handinozvona saka unofanira kungoonawo wega kuti apa haufaniri kurwisana nesocial media because ndo vanhu vacho futi vauta kuti uende pamepo ndo vanhu futi vanokudzikisa futi handozvona saka pari triki maya saka usanyiva munhu ari pakati nepakati inofanira hangu va munhu ari ipapa haufaniri kusaririra ufanira kuva munhu ari pakati nepakati because social media ine hondo togara chidziona ine hondo hadzirimo handinoita zvangu but handingoitawo zvema2 minutes but ndeitongonakirwa zvangu handina nguva yekunetsana nemunhu neitofani mumhuriso team unoona kuti vanhu variko ero hanye paig nepafacebook maaccounts ako what are the names kuitira vamwe vanenge vachida kufollowa yanzi painstagram Jatiwero Matemai same nefacebook yangonyova the same. Matemai mutupo kana hausi mutupo haini nditori mukanya makwira miti branch manager hai Matemai ndezvekubasa imwe identity Matemai zita iri kandakanganwa pane hanzvadzi yamomuzi wangu ndo ndisati tombotanga zvekuekta vaingonditi Matemai Matemai saka patikatanga kuita zvemadhirama izvi panangoti munhu aizvisarudzira zita raanoda ega panangoti hainini ngonditi because ndaireta ndiri kamudhara panangoti haini Matemai saka rakazoona zita panangoita zita nesinema Jatiwero Matemai saka ndo anongoshandisa talent chirinda pafacebook ndatopedzera kuishandisa kudhara njatonyanyauchatoda zita rako kayo ndotandambotaura kuti ndadaidzwa kanja ndotocheuka ndoono ndiani ari kudaidzwa kuti ndiani ari kudaidzwa alright you mentioned kuti pane yamakamboita show yamakaita but iyo yanga iri pamadisk have you seen a difference in tingati chiviewership because kudhara madisk kando waioneka kunzi uri kunyanyopisa nekutengesa kwemadisk izvezvi makuzvifambisa sei madisk acho takambomagadzira but taimandisa umbaro but zvanhu zviri vanhu vaiona zvo because but nezvimanje zvasiyana manje because nezvi vanhu vakuona pamafoni vakukwanisa kunoisirwa pamaflash wandoona kuti mazuva nematv gotsi hakuchina munhu angonoisirwa paflash obairira kana kungoziona chimufoni andozosaka vanhu vaita se vanoona vaita se vawanda kana vanokuziva ukangopfuura kudai vawanda even mumwe anotokuziva uri mumask wakaisa hetu dai nemask hamene kuti anenge aone hamene anotokuziva kuti uyu saka kuti basa rirase riri kufamba basi So you say it's better now? Zvane zvine share because ipapo taingozikanwawo zvongoti masendrai vanenge vamboonawo vanenge vaonawo but because izvo taisa zvisa painternet and pasika ndozotanga payoutube munhu wese mazara mapararira munhu wese tongoona nga vanhu vari kunetsa kuti yewa but tonodaiwa vanhu vari pesi paungosvika untonoti ihora inongochiona hora unotoneta nekuzviwa nevanhu
rodzo kuti vanhu vari kuona chi zvamuri kuita. And mu community menyu ndeapi ma-issues auri kuona kunge ari kukanganisa vechidiki kuti vanyatsosvika chaipo chaipo pavari kufanira kusvika? Ya chekutanga madrugs, ya mitoriro inana guka chichi ndo zvimwe zvinokanganisa. Ukatotarisa kumaraini kutona hapana unotogona zvekuimba ndizvo wakatomutarisa so unoti munhu anogona kuenda kumberi ka, but nyaya yemadrugs manje ndo mamari unyanya kukanganisa mageto youth ipapo pakaipa, because angofunga zvemadrugs hapana zvimwe zvaachafunga. Akatora madrugs kana unga umudza kuti toda kuenda kwakati, pane mumwe pano ndikatomboti aona da kuendesa neimwe studio atada vapfana ungorecruita chikuti vapinde muchini rove mangoma mbani yatogona, but time yataiti taakuda kubaya anenge akatodhakwa zvake, unoendawo kune muda akadhakwa nemadrugs. Ndozvindo amadrugs whether musikana kana mukomana ndo ari kukanganisa vanhu. And have you ever had a chance yekuti mutaure navo vana vari kukura vari kupinda vari kuda kupinda muindustry kana vanotonyatsoona kuti uyu ane talent but ari kukanganiswa nemadrugs? Ya pane umwe vanhu anonzi T-Rox, iye ndotombotaura naye because naye tiri close naye zvekutodaro. Atombotaura naye but unongochitaura wega, zvichibuda. Saka zvinonetsa manje, munhu ato addicted nazvo manje hamiri kuti anenge akuda kuitwa sei kuti azvisiye. Patomudza kuti ona netalent rako kaena ukasiya tikambodai dai ka tombokupushawo handizvi toona kuti unosvika papi. But ano bo and bo handikuinzwa mukoma, handikuinzwa bhurugwa rinenge rakasvika uku, ndikuinzwa mukoma and mangwana wakumutsvaga paipai haachabatiki. Pamwe pacho toida kutoshanda una kuti uya tikuda vanhu vakawanda, unenge wangogarako unacha unotaura nawo todii haachatobatika. Wamudza kuti tosangana mangwana nguva dzakati haachabatika. Mukoma mungona zvakazoitika panenge aitaura akabhenderera aunzwisa kuti tsitsi ada kukumbira futi mari yekuti anotenga futi madrugs. Apa wamudza kuti uya kubasa, vanouya kubasa opiwawo mbichana handizvo wobatsirika, anoda kukumbira futi apa kubasa kwacho haasi kuda kuuya futi. Handozvona pakaipa. Yeah, pakaipa. Mawana. And pane ma-young artists here, apart from the ones you've mentioned, that you've actually worked with, vekuti kwete kuti vanozotsakatika, but vekuti they haven't made a name for themselves, havazikanwe stereki, but vanhu vekutoti unotoona toti yeah ava takashanda navo vadiki diki ava. Ya variko. Pane anonzi Dada Didonge wechitungisa, naye wandachitaura anonzi Solo anoimba futi. Saka ndo vanhu vandoona kuti ukashanda nawo zvinobuda. Sema artists, do you think there's anything that the art industry can do kuti zvemadrugs? Because usually kana uchinzwa vanhu vakawanda vacho vari kuita zvemadrugs, vari kunzi ketoti vari kunzi vari kuita zvemadrugs, zvinonzi it's either anoimba ari kumadrugs, but usually it's vari kuimba vari kumadrama vari kudai. Is there something that can be done by the industry itself kubatsira? Ya ipapo pakaipa because hazvishuwa zviriko madrugs ari kuwanda kunyanya because ukangoita chinounza anga akarwa kana ukatadza kupefoma zvozve unozonzi anga arwa nemadrugs, but zvinhu zvatogara zvatopinda muvanhu manje, saka zvinogona kupera hazvo, but inoona kunge nyaya inenge ichiitika kazhinji ka inyaya yekushomeka kwemari kazhinji, because toda kutarisa tunhu twacho tumwe twacho turi kumwiwa ka zviri chipi zvekutodaro, zvimwe zvazvo hanzi zvinodhura handizvi, but hamene kuti pangaitwe sei kuti zvipere, because ukadai nyamahombe vanonga vachitoita sei zvichitonzwa kuti anga achidai and haikwanisi kutora nemazita mazita akarambwa, akarambwa, but zvinonetsa because unoona sistran zvinhu zvakatopinda zvokutoti kuti hazvimisa zvinomira hazvo, but
pakaipa bhozi mumabridge imomo ndo mune muchisimbisana zvinhu handiti kazameno nyaya yekuti bhozi ininomo vanotozondibvunza kuti iwe wanga wakadhakwa kabva waita zvakati iwe wanga wakadhakwa kaiwe but no zveaukawo nechinechiya ainezvo hazvisimandiri but maitiro unenge uchiita ungoita nge munhu akaita se akadhakwa handiti saka iye anozvitoro nemutoro wake kuti iye anodhakwa handiti nemadrugs iwawo umwe akwanise unoona chinoitika umwe akwanise kupefoma asina kurova chi drug iroro andozvo saka zvinhu zvinotonetsa masvika zvikanzi chero menu bhozi ameritsanamurachiti bhozi pakaipa bhozi madrugs acho chero kwaanouya nako paanouya achiwe hauzoti anobva nekupi asi anoweka namo apa madrugs mazhinji acho ndekunze kwenyika but anenge muno marimo saka hamenoti anoitwa sei kuti asauye but arimo saka ipapapa haipa ndatadza unoti panoitwa sei kuti zvipere bhozi zvinhu pakaipa madrugs anozhinji madrugs almost everywhere twasikana tudiki unotoona tomboenda mumafaro uchimboona unonyatsoona kuti apa ma1 apa wese kuvanhu vechisikana hazvizonyatsobude zvakanaka hazvibude zvakanaka amadrugs aiti. We are here with Terence Chirinda arikutiudza about everything that's happening within our own communities, especially in drug and substance abuse, which is quite rampant within our societies. He's giving us an insight on the industry itself, industry, including drugs and bidding. But we have hopes kuti it can be fixed. With that, we'll take a break. Rising from the ashes, our Zimbabwean celebrities have paved different paths to be the people that we look up to today. Role models, opinion shapers, and motivational figures. All of them have a story to tell. SlyMedia TV presents On the Set, a show dedicated to showing you where celebrities came from and where they aspire to be. No matter where you are, local or international, we are willing to share your story on when you rose to fame. So contact us on 0772 863 484 or 0715 015 575 and make sure your story is well known worldwide. SlyMedia TV, building bridges. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. SlyMedia TV, building bridges. So, coming back, I think maybe let us talk about the relationships that you've had. Because I think I'm moving up. Why Jatiwero? Asata Hana. Irinye kuwana ke ndodara nazvarezi. Kuzvarezi ne usiku hapa mungwana tikapedza da. Yeah, but my mind is on good. Alright, saka muri process. Yeah, zviri mu process. Alright. Zviri mu process. Ungatodzoti makasangana sei manje? Nevari mu process vacho.
tangosangana mukufamba imomo dzidza nawo nemunhu wako chonoti bho but mai manje hatingeta madhamu anenge wapo padeni wakandwa pakicheni ainezva nongochinyeperi kuzanzi zvinonzi rume risinganyepi aiwa risinganyepi harikandi kana pakicheni tinganyepe nekudari hakana totaura chokwadi madhamu asati wapo padeni kutowacha nekuaina tega alright but given my issues ari kuitika mujolo nhaisi nyaya kuti mujolo anonoti pamwe pacho unoona kumhanya uchinowira futi pamwe unononoka futi unowira futi zvinongosiyana but unongoda kungodzidza unoti zvinoita suppose ukadotasa kuti vamwe vazhinji vangu nini vari kuchema because tosimbisana vachigeta kuti uona umwe aroora utoti ndakutoroora uona aroora ndakutoroora but unongosazoti akatsika chibho ari kutemba nei unongosina kana sendi kutochengetwa nevabereki unongoda kunyatsosetla zvinhu zvako because haisi nyaya yekumhanya but makore atifambe zva but tinofanira kunge tichitobikirwawo padheni and ungaudza chii kune vechidiki especially panyaya dzemarelationships idzi because uri kuwana tumwe tunhu turi kufamba pawhatsapp kamunhu kanenge na 14 ari kutaurirana nemunhu zvinhu zvacho no chimwe chakatokanganisa futi ka patwana kana kakasika kuroorwa kadii mafoni andizvona kangoita foni whatsapp chichi mafacebook vachione kuona zvine zviitwa neambulansi ona problem yatinayo isusu kunoko toda kutedzera zvinoitwa kuna naamerica chichi zvatisina isusu ona inezvi kuenda mumabha unoona towana tudiki ndotokazara tuma 14 years totova mutauro andozvona saka akakufuririka kacho kaita sei kutomudza kaanenge aitoudza kuti aye unopenga iyo ndio mwana mudiki andozvona ungoto saka ameno izvozvo zvaticho zvinochionekwa pasocial media no zvakaipa because anenge ane foni yake anokwanisa kutotsvaga zvaada kuona ipapa ndizvo saka izvozvo zvinotopedzera zvakutomutuma wozodatasa malive emainstagram unotoona zvinhu zvokutoti mahwane matiktok aya pane pakaipa saka zvinhu izvochero ari mwana aramba achiona zvopedzisa zva mubrain make handinozvona zvopedzisa zva mubrain make saanenge angoti hani ndikoko ndozvitori right handozvona ndimakasara but iye ndianenge akasara dai ane nhumbu kudai ane nhumbu chiendeswa mumafaro odotarisa nezvi vanhu vazhinji ushamwaro husanganiwa nawo pasocial media vanhu vautosangana ane friend chato chitima ichocho andoo kutenda mumafaro pakasangana vanhu vadiki vahombe chine kuona zvine zviitika ikoko bamba zonge mumamhene vana vane mimba izvo zvimabush party chichi hauna mune vana vadiki ka zvisina age kudhara unozoti kuenda kubhawa chakunotumwa utenga wairambirwa usati wasvitsa 18 years but nezvi ndokangatoti pamberi totana ndikuda icho ichi hachidhake ichi ndikuda icho andozvo saka zvakaenda alright but makunosetla munga hakuna ipo Thank you very much for the insight. Thank you for sharing with us. Itokutendai tatonzwa mamuchitaura kuti ndainyara isa sitomboona kunyara kwajesuatona ndikakunyara karipo saipapa hanini hangu kanoda kungotenda timu randoshanda naro timu reNaizaBoom kunyanya director wangu ndomutenda singaiti noti nezve hanewo zvakatenderera nezve inini ndakutokwanisa kudrive motikari yangu nekuda kwadirector nevanhu vanoona ivavo saka munotendwa zvakanyanya
aiwa tinotenda ine kuti paentertainment tinenge tichingodeedzera tiriko tichingoti Jatiwero. Ngomuna kuchema zviriko. Thank you, and thank you everyone for staying tuned and for sharing and liking and reposting. Make sure you subscribe to the channel or the platform that you're watching from. From me, until next time, goodbye. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. SlyMedia TV, building bridges.